Hamsati makukurukura izvi zvirapa naNaTete wenyu. But chete mazano pangu makutozvikurukura. Zvofanira zviri zvavanhu vakaroorana izvi. But anyway, tongoverenga nokuti mazuva ano zvotataura zvine media yako. Muzukuru, RaTete, zvamunoona muzukuru wenyu kushanya kudai kunobviwa hakuna kumira zvakanaka. RaTete, taura tinzwe muzukuru, hapana chisingagadziriki. Muzukuru, iyi ikobvu kana pekutangira handizivi. RaTete, ipo pasina kana gupuro panogoonei, ari kukurova here murume wangu? Muzukuru, kwete, akapfava kunge donje. RaTete, ari kuita meso here? Muzukuru, kwete, ane hunhu muzadza bhara. RaTete, yezvo. Saka chanetsa chii? Anomuka achibuda usiku here? Kwete, akachena kunge mazaya echando. RaTete, inyope here? Kwete, mutsaka yangu maguta ega ega. RaTete, bva pada kusina maguta kundana yenyu. Muzukuru, Tete, mabaya dede nemukana. Muzukuru wenyu ufane nyota makumbari mvura. Inzara iyi iri kutaurwe. RaTete vabva vati gegegege kuseka sezvamaita. Seka zvavo mwana wemurozvi. Ndimi kamakachida chivara ichi, maiti maumbwere. Wagonesa samari watsvaga chipangamazano. Nokuti zanondoga akasiya jira masese. Chinzwa chana chehanzvadzi. Hakuna wesimbi, tese tinotomborwarawo. Asi musha bonde. Panotoda n'anga huru apa. N'anga huru yacho ndiwo masango amunoona aya. Masango amunoona aya. Chiteerera ndikurume nzeve muzukuru. Mukadzi akangwara haasi chiramwiwa. Anogadzira chivara chake. Kwete kudzura mumba kana kukwesha tsaiya chete bodo. Mukadzi akangwara haasi mbimbindoga kwete. Anogara pedyo nemachembere, nemadzimbuya, nemadzitete. Ko ndiko kavakabva neko kumunga kusinepwa. Mukadzi akangwara anogarira mugara gunguo nemutundo wegudo. Sikarudzi igozo handichapedzisi. Munozoverenga zvimwe mega. Asi Detembo iyi yakangocapture zvaita RaTete kudhara. RaTete vaigara pasi nevazukuru vavo, anasekuru vogara pasi nevazukuru komana vavo. Maizosara muroorana madzidziswa mumwe nemumwe basa rake mumusha. Uye musati maroorana muchiri vakomana navasikana maigara madzidziswa kuti munofarisa zvenyu pakati hamusvike. Uye pakasvikwa ipapo paitozoripwa. So everything it structures kudhara. Asi hatisisina RaTete nanasekuru. Ende tikasagadzirisa kuti saka RaTete nanasekuru vedu mazuva ano ndivanani. RaTete nanasekuru vasara ndiyo foreign media yatataura, which is taking over, ndiyo social media. So Pama solutions, I'll just run through them very quickly. They are very general. We need African solutions to African problems. And it's a very common mantra now. So when we say we need African solutions to African problems, what it means is that our media cannot be 75% foreign content. What it means is that we have to create the new content, and we have to promote it even competitive against foreign media. Invest in research so that our African story is captured in a fair and Afrocentric manner. One thing that colonization did was to demonize our culture. Pagan. We need to rewrite those stories. We need to rewrite our history, write about our heroes and achievements differently. And then we need to redesign our epistemological structures. But how shall we replace them? We cannot leave their roles, TV, social media, etc. And then we need to keep on having more discourse around ways forward for successful and fruitful decolonization when it comes to
issues to do with our culture. Ndipo pagumira presentation yangu, I wanted to read another naughty poem. Maybe I'll read it quickly since pasina tauya kuzonditi nguva dzakwana. Iyi ndeyekukutsiurai ini ndakubvumirwa hangu kuita Tete Hope, saka iyi ndeyekukutsiurai. Bhuku iri rakanyorwa kunzi Shona Erotic Poems. Erotic means spades are being called spades. Asi musazokanganwa kuteerera shoko riri muNetembo nekuti yazosekesa nai. Teererai shoko riri muNetembo iyi. Hanzi, nyoro inyore, mudya wakasungwa, mbira dzako ndouchiwe mungo chaiwo. Nyoro inyakanyaka, weva ngozi, sekunge kutuka mai chaiko. Nyoro ine makuva, ine ropa kupfuura chiropa chaicho. Njere dzese kupfimbika, zvimiti munzeve pfuo. Nyere ikodze kusvika pakutadza kunyara nyoro. Nyara, usazozvimbirwa neshura matongo nepamusana pekungodisisa nyoro. Mazvita